Chimbotaurai about this journey yekuya kwandakaita nezvimwewo zvamuda kungotaura. Ya, ndino mufaro zikuru seni vachangamire baba vomusha ndakafara zvikuru nemusikana wangu Joyi wakatiidzira shamwari yeupenyu yakatidzidzisa zvakawanda. Tino mufaro zikuru nasisi Sharon vakabatsira vanhu vakawanda munharaunda navanhu vanofara. Chimwe chandakadzidza pana sisi Sharon ndechokuti vanogona kufara the whole day vachiimba nziyo dzavo nevanhu vavo vachibatsirana ende havaneti digitari kadai somunhu wetaundi taifunga kuti uchangodero wobva adini wobva aneta but vanomufaro mukuru. Mukatarisa mavhidhiyo ayo inogona kutora 2 hours vachitaura vachiimba vachidii. Saka takadzidzawo zvakawanda kuva patient nekuita zvinhu. Tinotenda zvikuru. Takadzidzawo zvakawanda pavari zvokuti izvo zvichatibatsira paupenyu ende vakatisumudzira area yedu. Vanhu vanga vachiti Vachangamire musikana wenyu ya tinotenda wakatibatsira. Vanhu vakabatsirika zvikuru nasisi Sharon. Tinotenda kuti tichivashuvira kuti kwavanoinda vanoita zvakafanana nezvavaita kuno kana kutodarikidza. Ende tichishuvira kuti nomunana Zambia, Malawi, South Africa, DRC vachasvika nokuti musikana une basa. Notenda zvikuru. Tinosuwa kana mangwana ndofunga pavachaenda pachaita change pamusha kuti pane chinhu chisipo. Bozi vavaita vakasvika voita mheremhere tova nomufaro kana wanga wakarara wotomuka. Saka tachikumbira kuti vakati inde vombodzoka votitarisira because vakaenda zvachose tingasurukirwa zvikuru. Saka nemashomanene tinotenda sisi Sharon, totenda madhuwe muroora wedu mutsva. Zvimwe zvacho zvinoshemedza handitika zvakaoma kuparadzana kunodii kunorwadza. Vamwe kana munhu uchida kukwira bhazi so kana mwene akuenda unobhabhaisa kusvikira bhazi rati pote asi nezvidi unenge ine pain mumwoyo. Ndoenda mubhaibheri zvakanzi idai vaenzi. Handizvere sekuru vamwe vakakuda vaenzi vamwe vakada kudarira vaenzi nangwisa chii ingirozi. Saka ndoda kutenda nemwana wangu. Amen. Mother-in-law. Ndoda kutenda naSharon. Ini ndakafirwa zvikuru navamwe vana vakafa. Ndakadai ndine vana vakawanda. But ndiri kutoona kuti mwana wangu wakadzoka umwe. Mwana wangu wakadzoka. Amen. Ndoda kuzvitenda. Takava nenguva yakanaka yekufara, tichidzidza mabasa nekubetsera. Zvikuru ndinongotaura nezvenyaya yerudo. Pamunondinzwa pese ndinotaura nezvenyaya yerudo. Vakatisurumudzira munharaunda muno muraini rekwamachengere kukirima mamavhurere maraini akawanda akatisimudzira. Sekuru vachivhura shampopo chite shampopo shampopo inovhurwa nemuridzi wemusha Shoni. Chirungu Shoni odzinganiswa onzasa kundi watova muridzi wepanere Shoni. Ndiye muzukuru. Saka zvinoita sekuru manje muchaziva kuti shampopo munovhura sei. Bhaibheri timwewo tisati tiri mashampopo. Chipa sekuru shampopo yokera Shoni. Mukapisa kukasiwa ngana sekuru chamwana mukrista kudai asina kufufudzirwa. Changamire shampopo weti manje amusikoni kwa sekuru
Ndakudadira vanhu guys. Vheti yenyaka kuvhara yekufesi. Sachisiriva icho. Iye munhu anondya akapfeka inga koma. Respect the food sekuru. Chimumereka. Hiti yaoneda. Shampopo, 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 shampopo. Aya, amira shampopo anwe. Katumbura. Yapda. Yato tupfuwa yakanako. Takutodira. Takayudira ikoko. Asati sekuru. Katumbura. Yavurika. Asati. Hawasavurika. Maito nyai chaputubvu. Nefanga norova chiruviri. Yes, Mama. Ndakudzikisa. Aiwa kana Ndakudzikisa. aiwa goodbye ma teacher. Aifadura maishoisha mwari. Goodbye. Jamuru mavhidya didi. One. Sori pum tina mudenga mu. Svatutula face. Let me do it. Noita but That would I or No, tikachoka. Samati dum. Kana chile dimension chino. Tairezesawo. Ni musaji yangu. Tony boy my plate. Tony, you bring my plate. I'm plate yangu yesi ya wine. hapana kana magepu popo anenge akavharigwa mfwelo. So guys, this is my last night in Gokwe. I'm so excited. As you can see, we have mackerel. We have mackerel. My favorite dish, fish. I like this type of fish. Then we have cucumbers. We have my snacks. Then we have this 0% wine. Yo, Sean's she mentioned. Champo. It's It's a wine glass. the wine glass. I didn't even know that they have this thing. So we've got 0% history. We have lady and they do it at the end. Oh, at the end. So we have potato salad. I don't know my wages. Then rice, then coleslaw salad. So we just thought about this like abruptly. We didn't have to plan, let's have a big thing because obviously because of our budget. So we just a few of us. Some of the people are not here that work, and some of them are at school. Some are sleeping, like Ambesa and Shanana. But then I would like to my followers and we see then we have got juice. Till the end, Seguru, I'm watching you guys. But then I wanted to say thank you to the Changamire family. I really appreciate what they did for me. It was not easy, obviously, when I came here. But then I know that I'm leaving this place as a different person, as a person who actually learned a lot of things in terms of life specifically. I wouldn't want to lie to anyone. I learned so many things, especially being patient, avoiding, conflicts in general. I learned a lot, and also, sometimes toning it down. Everyone knows that I'm very talkative, and this lady, she's been tutoring me. I don't want to lie. So I do not see mother-in-law because single. So unfortunately, but then it's not like you mean it put 100% good.
Techiita majokes edu nasekuru nagogo, obviously, so we don't have to take anything serious, isn't it, Meshon? Yes. Yeah, so I think during my stay we've been joking, oh, my husband, my what, but it's not like that's a genuine thing. We've been joking about that. I've become so open to Gogo, and even if I didn't want to hear that, whatever, but then at the end of the day, I ended up listening and also taking most of the notes, because obviously you can't survive by yourself in this world. That's the truth. Then as for Sekuru is very vocal. I enjoyed quarreling with Sekuru. I think that's the most, I think he reminds me of my father, because I would quarrel with my father most of the time. So definitely he would bring me back to my father. And also he doesn't back down. But then the good part is that we were never angry with each other. Everything we did, even if he mocks at me, if I mock at him, he never, ever, ever, ever got angry with me, and I never ever took anything he said to me in a very serious way. But then I also learned so many things from these two people in terms of life, and also in terms of maybe understanding what I was not understanding in terms of different family scenarios. And then I think I'll take most of the notes, and I think when I came here, they can testify that I was just broken. I was always crying. These people, they will come to my house because they gave me a beautiful private room at the end of the day. I don't want to lie, the accommodation was superb. I had my own room, I had my own bed. I don't even know who that room belongs to. But I had that privacy. They gave me my own keys. I would charge my laptops. I would do anything. They never ever invaded my privacy. That's what I can say about them. They never even, insulted me. I think if I say they insulted me, that will not be fair at all. That would be evil of me. And it's saka ndachimbotaura nechirungu so that everyone can understand. So apa ndangoti ndiri kutenda mhuri yekwachangamire kuti vakandibata zvakanaka. Who doesn't know kuti pandakauya kuno uku tikatanga project zvinhu zvisina kunimirira kwazvo, haisi secret, but counseling yandaiwana kubva kuna Gogo havana kuti kufoseredza zvinhu zvakawanda, sekuru havana kufoseredzawo zvinhu zvakawanda, asi matauriro avaita neni every day, I think zvakandipa muono weupenyu wandanga ndisiri kuona panguva idzodzo, nekuti ndanga ndakaputigwa nehasha. Gogo vakandidzika. Gogo munhu uri soft singaite, sekuru munhu uri vocal. So Gogo vaidzikisira zvinhu zvakawanda, vachikoredzera ndoita nharo, ndoita mudenga, vati aiwa izvozvo ndozvatisingade, vachindidzoredzera. At the end of the day ndakangowanika ndichitora zvimwe zvezvinhu zvandasingafaniri kuti ndifunga kuti ndichatora. Sekuru munhu uri vocal, but I think I liked that part. Ndakaifarira singaite nekuti iniwo ndiri munhu anotaura, ende maitira taiita aindifungisa baba, because ndo maitira tinowanzoita nababa zisingaite. And handina musi wandakafuma ndichiti sekuru handikutaura navo, sekuru ndakavatsamwira because of this and this. Ndakakasira kuona kuti okay, sekuru munhu unofarira zvemajokes, ndo kuva vocal kwavari. Ende sekuru kana vakatotaura chinhu vanogona kutokutsiura mukutaura majokes, but kana ukazvitora neukasha zvinogona kukanganisa kumberi. Asi ukazvitora uchiseka unotoona kuti sekuru pepe vangu vachirevesa, although vandibhowa zvangu but vangu vachirevesa. Kudzidza handisi kuti sekuru vakandibhowa, but ndingotaura kuti in general sekuru is that kind of a person wekuti vagoni kukunyararira vanotokuudza. Zvinodependa kana kuti zvinosiyana nematorero aunozviita iwewe as a human being. I think maybe that's why magariro angu andakaita panapa asina kundigwadza. I think ndinati munhu ane noise pano pamusha. Guys, you don't know that I'm very comfortable, and I think ndozvinhu zvakaita kuti ndinakirwe negokwe zvisingaite. Ndaiti ndikasvika kana padhoo ndoti ndichidanzira, even Gogo nyango vakavata ndodanzira kuti Gogo.
So I think I was very comfortable, and I think nezvo zvoda kutendai kuti makavata kuti hunhu hwangu hwamambo singazivi kuti ndo zvandiri pamwe nekuda kwaJoy ndiye ushu handi ndiye akandikoka vanhu vese vanoziva kuti Joy Changamire ndiye akandikoka vanhu vamaishoni kana kuti maishanana ndo vakandinvita iye but vabereki vavo vandasingavazivi asi vakanditendera kuti hunhu hwangu chaiwo the real character of me ndiri munhu anotaura singaiti asi takwanisa kugarisana vakatendera kuti inini wacho ndipombonoke esi munhu of course wandakaona painternet but pakushandidzana nawo kwandaiita ndepakugara nawo ndochiincluda murume wababa Shoni ndakaona vari vanhu vari unique in their own way in terms of passion yavo vane passion in terms of helping people, and also I think hatina kukwanisa kunge tichizocrasha nemhaka yekuti vaiita zvinhu zvavo handina musi wandakapindira zvinhu zvavo up to now handitozivi kuti vanozviita sei zvinhu zvavo izvozvo zvinova zvinhu zvokuti ndakazvirespecta ivo vakarespecta basa rangu randaiitawo izvozvo saka mumwe nemumwe akanga achiita basa ravo kosi vanoitawo zvavanoita kuno kuGokwe I don't know about many stuff zvavanoita ndikati no this thing I think even sekuru ndofunga vakatombowa consent kuti vakusiya shero dai vangoendawo naye maybe kuti ari lonely kana chi because at that time that's when I was at my lowest point in life because ndakamboita problem kungokangamwa kana zvinhu in general but many people didn't know. Joyce was the first person to observe that. Saka Joy manje anga auto stress yekuti shiro manje kana akukangamwa even mari kana zvinhu anenge atenga so anga akuita basa rekuti pandirombofamba naye aita follow up, and to my surprise nguva dzese idzodzo ndagona kukangana kana mari kuvanhu ndasingatozivi kuti stress yandakaita yakandi-affecta to that extent, but I can say kuti this time I have recovered so much because we've been always laughing. That's what I can say about Joy, and also the husband. The husband is not around vakadzokera kubasa ku South Africa, but I'm very thankful. Na baba Shoni, I remember mota yangu yakambofa baba Shoni vakata stress nemota yangu isitombori yavo vachipinda pasi pemota vachivata kana na 2 AM vachizama kuti mota inake so that ndodzokera kupi kuma projects angu, which is something I never expected to someone's husband. So kuti pamwe dai vanga vari mumwe munhu maishoni vakona kuti iwe baba Shoni ukubatire mota yashoni siya ine mere gogo saka izvo zvezvo kuva munhu ari patient handina kuvaziva kunguva refu but nguva doko iyo yandakavaziva ndinotenda nemwana wavo handidi kunyepera ishosho ake anoteerera, and I hope kuti achakura achiteerera. Yes, zvimwe zvinhu zvinogona kuzodzidzwa, but then that if you have an obedient child then it means kuti you have actually become a good parent. That's what I think. I don't know about vanagogo nanasekuru nokuti vanhu vakuru kwandiri, but kana mwana asingakupindira kuti putsege wombo wati oputsege, I think that's something I can say we have to appreciate about him since he's still young. Ndo zvandakati kukwanisa kudzidza, and I fell in love with Tawana. At first he didn't like me, but then as time goes on anga kuti manyira nana shanana nana ambesa my ambesa ndo ava ndopata kuna ambesa na baba my ambesa na baba ambesa didn't stay with him for a long time, but then at that time ndakagara nawo ndakangofunga kuti munhu ari well invested in his projects. That's what I can say, and I wish him all the best nema projects. Who doesn't know kuti baba ambesa ntashima projects right now? Is just that as a human being I just feel like they are at that stage whereby they have invested so much into their projects. However, it's not yet like really giving back what they actually have invested. But vane shungu chata kuti vaswapa chuya ndamno swap. So on that issue, definitely many people will say, oh, you're talkative, you're what, but then I think as a human being, staying with like mavanhu vari stage kwauri for like almost 1 month usina kutukwa, inini if I say ndakatukwa pano ka
Mwari anofanira kundirova neshamhu nemheni dzose everything. Inini ndini munhu wekuti ndakagara pano zvanasingafungiri. Kana plate handitozivi kuti inoswa sei. Yes, I offered here and there to cook sadza kana chi, but you could see kuti Gogo is someone vasingadi zvekunetsa kana visitor kana chi. I was treated like a queen. Although I don't even know how queens are treated like. But then at the end of the day, then I was talking about my Mbesa and Baba Mbesa didn't spend much. I don't want to lie, is what I always say in my videos, right? I didn't spend much time with him, but on that short period, that's what I observed. They're into poetry. In as much as I'm concerned, and I wish them all the best. If there's anyone about atenge hanga kwavari anokwasa kuti text zvakare, then we can actually tell them. I personally don't have any issue with that. I'm not a jealous person. I think somehow you have seen that I'm not jealous. I've been telling you there's this person other 100 chicks. It's just that right now, my issues and my machines are, I think, my battery, my solar. I'll give them the chance to as well. So, with my Mbesa, who doesn't know that my Mbesa is from South Africa? Everyone knows, and everyone liked you, Pamakataura Pictanga. And I was like, when I came back, my Mbesa, you can stay. Can you stay a little bit while with me? Because I have an issue. This is my last night here, and I'm happy. Could you stayed up with us yesterday? We couldn't actually stay up because obviously everyone was tired. So I'm happy that you waited up for me because I didn't have any issue with you. Maybe if I had issues with anyone from here, you can tell me tomorrow when I'm full. Today I want to eat, please. But then at the end of the day, what I've discovered about my Mbesa, in as much as maybe language is a barrier, but then she's from South Africa. She said, I don't know how she ended up like sacrificing to be here at the end of the day. We have to appreciate that. I appreciate that. And I've seen that she likes cooking here, like I don't even know what's her favorite dish, but then the best dish I like from my Mbesa is that beetroot. My beetroot very big as I felt like give me that beetroot. I appreciate that. I learned something new from her. And also, like I always say, I wouldn't want to say too much about something that I don't know, right? So that's all I can say. She's here as the makoti and ndingova ono dzungwa no wacha dzungwa no papoto dzungwa no pachi padara vachika plate. That's what I've learned about my Mbesa. The rest I wouldn't want to lie to anyone, isn't it? Then I'm home. The reason why I said uncle is that the house I was staying in, we were sharing the same house na uncle vangwane room yawe amenekwa inenda uko injati room yangu inenda uko. Although we didn't really spend too much time or a lot of time with Uncle James, I just learned that Uncle James is someone who is sweet. That's all I can say. I don't know much about Uncle James, although we're sharing the same house, but I just learned Guti Munungori is sweet. That's what I can say about him. The rest, I cannot say anything because I'll be lying to people. Uncle? I don't know. Saka, that's what I can say. So maybe Tombozoka kuna Sekuru. Chimbotaura about this journey. Yekuya kwanda kaita neshimo zvamudangotaura. Ya, ndino mufaro zikuru ni Changamire baba vomusha ndakafara zvikuru nemusikana wangu choyo wakatoidzira shamwari yeupenyu yakatidzidzisa zvakawanda. Tinomufaro zikuru nasasisherori vakabatsira vanhu vakawanda munharaunda navanhu vanofara. Chimwe chandakadzidza pana sisishero ndochokuti vanogona kufara the whole day vachiimba nziyo dzavo nevanhu vavo
vachibatsirana ende havaneti dikitari kadai somunhu wetaundi taifunga kuti uchangodero wobva adini wobva aneta but vano mufaro mukuru mukatarisa mavhidhiyo ayo inogona kutora 2 hours vachitaura vachiimba vachidii saka takadzidzawo zvakawanda kuva patient nekuita zvinhu tinotenda zvikuru takadzidzawo zvakawanda pavari zvokuti izvo zvichatibatsira paupenyu ende vakatisumudzira area yedu vanhu vanga vachiti vachangamire musikana wenyu ya tinotenda wakatibatsira vanhu vakabatsirika zvikuru nasisi Sharon tinotenda kuti tichivashuvira kuti kwavanoinda vanoita zvakafanana nezvavaita kuno kana kutodarikidza ende tichishuvira kuti nomunana Zambia, Malawi, South Africa, DRC vachasvika nokuti musikana une basa tinotenda zvikuru tinosuwa kana mangwana ndofunga pavachaenda pachaita change pamusha kuti pane chinhu chisipo bozi vavaita vakasvika voita mheremhere tova nomufaro kana wanga akarara votomuka saka tachikumbira kuti vakati inde vombodzoka votitarisira because vakaenda zvachose tingasurukirwa zvikuru saka nemashomanene tinotenda sisi Sharon totenda madhuwe muroora wedu mutsva zvimwe zvacho zvinoshemedza handitika zvakaoma kuparadzana kunodii kunorwadza vamwe kana munhu uchida kukwira bhazi so kana mwene akuenda unobhabhaisa kusvikira bhazi rati pote asi zvinezvidi unenge uine pain mumwoyo ndoenda mubhaibheri zvakanzi idai vaenzi handizvere sekuru vamwe vakakuda vaenzi vamwe vakada kudarira vaenzi nangwisa chii ingirozi saka ndoda kutenda nemwana wangu amen mother-in-law ndoda kutenda naSharon ini ndakafirwa zvikuru navamwe vana vakafa ndikadai ndine vana vakawanda but ndiri kutoona kuti mwana wangu wakadzoka umwe mwana wangu wakadzoka ndoda kuzvitenda takava nenguva yakanaka yekufara tichidzidza mabasa nekubetsera zvikuru ndinongotaura nezvenyaya yerudo pamunondinzwa pese ndinotaura nezvenyaya yerudo vakatisurumudzira munharaunda muno muraini rekwamachengere kukirima mamavhurere maraini akawanda akatisimudzira zvokuti munhu akutozikamwa muno vaingobvunza ndiani kondoti mwana wangu mwana wangu zvikanzi shokwadi mwana wenyu because zvaari kuita izvi akafanana nemu vamwe vacho aitoti vakafanana naJoe kuti hongu mwana wangu saka toda kutenda nezvavakatiitira zvekuti vhakachira ndingatoti hwatowo hukama nai mukazwa kuti Sharon ari kuchata sekuru atiindiri munofanira kuya tinofanira kuenda kumuchato wake Sharon techinotamba tichidya makeke ndine chishuwiro chokuti atiita white wedding ndo zvatichamunamatira munamato kana ufamba ndo mashoko angu We'd like to thank Sharon for coming here because there's so much that we have learned from her in according to helping people, and we have also taught that we've also learned that there are so many people that are suffering out there. Especially there was another case of a young boy who was actually staying at Matanda with his Sekuru. So when I was with Mrs. Sharon when he was documenting for the first time, I was in pain, in fact, because I didn't know, but there are so many people who are suffering out there comparing to me, because at some other times we would see that ourselves we are suffering, asking so much from God, but there are so many there are people that are out there who really need
some help. So we really thank you, Sister Sharon, for coming here. Amen. Yeah, and you see now, like, cuddling shoulders with a celebrity also means that a celebrity. Hey! Oh, hey! So I so wish you, I so wish you well in your journey, like that you're going to embark and in your life and your endeavor. And I would also I would also wish that if you could be my sister-in-law. You, my name. My name. It's Madu, so you know. Okay, so yeah, we thank Sis Sharon, and we also thank Sis Joy for bringing Sis Sharon. Yeah, we wish you all well. All right. Yeah. Uncle. All right. Toda kutenda Sisi Shero nekuya kuno ku Gokwe. Tinotenda nebasa guru raakaita kuno ku Gokwe. Akabatsira chaizvo. Uyezve tatine mufaro nawo. Nguva dzose hatina kumbotukana ende takutosurukirwa kuenda kwavo kuti yeshi pamba panapa papa kutongasa kuti pane radio iyo ungori mufaro wanga uri pamusha pano akasvika ekwazisa munhu wese even vana vadoko vanga vakutongofarawo kuti pamba pane munhu uri right. So toda kungotenda futi Sisi Shero nekutikurudzira pamaproject atiri kuita. Anga chitingotikurudzira kuti kushanda nemaoko chinhu chakanaka. Isiri nyaya kuti wakadzidza asterek but munhu unongokwanisa kushanda nemaoko ako sekuita kwarongoitawo tirongoona saka tinotenda naizvozvo uye nejeni yakanaka Sisi Shero. Thank you. Speak in English, please. Yes. I would like to thank Auntie Shima for all the work that she has been doing to the other villages. There was this other time when I saw a boy who had a disability living close to Matanda, and I started drops of tears started to come out of my eyes, and I was very sad that he had no legs, and every time when he sees other kids playing, he starts to cry. Then I said I want to come and play with him. And I would like to thank Auntie Shima for all her work that she has been doing. And I'm very sad that she's going. Ew, you like me like that? Oh my God, I forgot to say something about Sean. Sean said, Auntie Shima, if you come to our house in South Africa, you will never ever want to leave our house because there will be lots and lots of food. So now I have to go to South Africa so that I can go and eat that food, Sean. Are you going to give me that food? Yes. Are you sure? Yes. Are you not going to chase me away? Really? Yes. I'm coming. So I think guys ndo zviripo saka izvi takumbodya dinner maratidza kameshon. Muslim. Muslim. Oh really? You know how to speak Muslim? Okay, you can say. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwedel. Mashallah. Mashallah. Kule James swapa na mention watawo. Varado. All right. I'm going to say my Changamires. I'm very low because Sharon, she's leaving tomorrow. She's going somewhere to do other cases, so I'm just saying that she's going to leave us. We really have a great time with Sharon. I'm going to miss her a lot because she was like a sister to me. Ndini musikana mukuru pana. So ndakambogara nguva yakareba ndisina sisters. So vakazoya vamwe vadiki. So munongosakana vari vadiki, you don't really click. So naSharon ndakava nenguva yakanaka. Ndakanzwisa zvinhu zvakanaka, zvinhu zvakatondikurudzira kuti zvandiri kutoita izvi Sharon anotoita kudarika zvatinoitoitawo kuno, ende munhu anobatikana nemasituations. Saka ndoda kutenda kuti Sharon takavadana vakakwanisa kuuya. Saka zvinhu zvisingawani kuti munhu anogona kushandisa petrol yake kuti adrive kuuya kuno kuGokwe.
because from Harare is 200 Ks and she was coming from another cases kwaitobvawo kumwe kumachonyo yacho yakuno kuGokwe. So ndoda ngotenda Sharon, ndoda kuti kazhinji vanhu vakaparadzana havazokondactani. It's true. So ndoda kuti kuna Sharon, please keep in contact. Because pano pachatorarwa na6 panapa tachirara ndinofunga kuma11 tomuka kuma5 tichienda kunoita basa redu rekupazvinhu nekudocumenta macases. Saka zvichatitorera sezvataurwa nasekuti zvichatotorera time kuti tiadjust, chatozati pane chinhu chakadini chakashota pano. Kuva naSharon chinhu chakandionesa kuti life is too short. Because Sharon anamuso akambomuka akatsamwa kana kuti akagumbuka maybe kuti language yavanonzwisisa kumasvingo. Saka zvakanzisa kuti muupenyu ndokupanga wagara ndichita sei ndichifara. Because Sharon Mwari akuitira zvakanaka. Ndoda kunamatira kuti mutenge mota hombe kudarika iyo. Because kumwe kwatinofamba nonyatsokunzwa kana mota irilo yakadzikira. Inyatsonzwa mwoyo wako because ini ndotora motikari kunge mwana wangu. Saka ndonamatira kuti Sharon dai Mwari angavapa makombora anodarika vanawo iwaya. Niko vachaenda Jehovha vaitire nyasha. Ndichiitizvo ni kwese kwamuchafamba. Ndinorayira mhepo yemaaccident kuti isavape mukati meupenyu hwenyu. Nekuti basa ramakaipiwa naMwari harizi nyore. Nekuti makapa hope kune vasina hope. Ndingaiti tariro kune vasina tariro. Muchaona mamavideos avaitora zvinhu zvinobata vaibata nesimba zveshwa. Ndosaka vaizoemba kanzwi kako kuti wakandibata nesimba. Mwari avaitire zvakanaka. Nemashamarienzi mukanzwa Sharon vachikumbira chokwadi vanenge vachirevesa. Mwari akuitire zvakanaka Sharon pamuchaenda kwamuchafamba kwese. May God bless you. Ruzhowa rwaMwari rusakusiyei. Mwenje waMwari kutungamirei. Ave steering pese pamunodrive. Muitirwe zvakanaka. Zvese zvamunoshuvira dai zvingazadzikiswa nepese pamunofamba. Mwari agara akakuputirai nengiro dzake dzekudenga. This is my prayer to you. Amen. Ndakangana kumenshena something. Kune vamwana kunozvunga kuti kudana gogo Changamire vakanga vari pamwe vachimudhipanda zvinhu zvakati kana vamubhadharisa chinhu. Pano ndakagara free of charge muchechetere tichipuwa hedu ndiro dzedu zvinova zvinhu zvokuti toda kuzvitenda. Ndoinonzi hospitality yandakaitwa nayo pano. Handina musi wandakanzi iwe Sharon wagara 2 weeks pano ndipe $3,000 ine mari gogo. Akana. Aya mari sekuru
kuna zvakadai. Kunazva tikamboitika zvakadai. Sakoti klepa vakati vamwana anozofungira kuti vamwe ndio zvakaitika zvakadai. Aiwa totenda nehospitality yo. Ndofuna akagwamba. Sound. Kodwa kupa. Mambo sakuthola. Kawanda obani. Apa ichishashishika sitabhonya chidikubudisa chikunishinolimita. Tukumbesa chinodiwo. Mushazi kune chirungu. Kodwa ndavazizika ndikumbira foko. Foko ndiya. Tora chema spoon. Ndina foko. So my dear. Amuna. Ndikakumba. Tena agenda. Is it nice? Yes, we're enjoying. Yeah. Now this is what I call eating in a palace. Is it nice? Unamba zvondizimba. Sasa ngorota muri kudenga. Panambe. Nodada sei. Uchibuda so. Asi zvemunopenga. Enda. Zvizvo tamasamba. Zvizvo ndiko. Take your time, nani atsobuda usati. When you get the big fishy. Totoitengera izvozvo handidi uwawa unonzouchi Wawa. wasa. Wash. Guys, kuri vachivhura shampopo chite shampopo Ndinoivhura, ndamboivhura. shampopo inovhurwa nemuridzi wemusha shoni. Chirungu shoni. Odzinganiswa. Unza sekundi watwa muridzi wepanere shoni. Ndiye muzukuru. Saka zvinoita kumbode sekuru manje muchaziva kuti shampopo munovhura sei. Paipi timwewo isati tiri mashampopo sei. Chipa sekuru shampopo yokera shoni. Mukapisa kukasiwa. Ndana sekuru chamwana. Mutwista kudai. Yero. Asina kufuchirwa. Changamire. Shampopo. Wait manje amusikoni kwa sekuru. Trakudadira vanhu guys. Veti yakakuvhara Kufesa yekufesa. chisirifa icho. Iye munhu anondyaje akapfeke inga koma. Despite the food sekuru. Chimumereka. Iti anoida. Shampopo. Aya. Amira shampopo anwe. Katumbura. Yapda. Yatotupfuwa yakanako. Takutodira. Tangayudira ikoko. Hamusati sekuru. Katumbura. Chavhurika. Asati. Hausavhurika. Maicho nyai chaputi bvu. Unofanwa norova chiruviri. Yes, Mama. Ndakudzikisa. Aiwa kana Ndakudzikisa. Aiwa goodbye ma. Chadura. Aisadura maisho shamwari. Goodbye. Jamuri mavhidyo handiti? One. Muchina mudenga mu. Chatutura face. Let me do it. Noita but. That urayaro. No, tikajeka. Kusama ati dum. Kana tisake Chile dimension chino. Taitezesa wobe.
Nemusa yangu. Tony, boy, my plate. Tony, you brought my plate. I'm the young lady. I wine. Hapana kana magepu kokwane kakavharigwa mfwelo. I don't know. Magrepu. Aisako. Uyapenda pasiense. Ichina. Magrepu. Nani akho? Mese my plate. Mese kundoisa bani. Igrepu. Unayo. Sakuja mpabu direct to it come chiru kudai. Ai. Asa diamu ese le man. Sio mamu ani futa. Aisi yakawanda. Aisi yakawanda. Ni potatoes. Hapana kajipo, ani machiwa chairo.